Zimbabwe aiwa newspaper reAfrica Beauty Ruined razonyatsokuuya rikanyatsogura kunorira vanhu veZANU-PF ranyatsobvisa vision yavainayo yenhema kuti aiwa imimi musauya muchizviti muri kuexpecta chairmanship weSADC ipo pachitori nevamwe chairman. Samuri yeZimbabwe sati anombopinda munyaya iyi nokurudzira uchibva wasubscribe wolike utina on the bell icon utambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka nyaya iri muzikomuzora nhasi iri kuya chiti noti bepa iri remuAfrica rinotipa news raya rikanyora rikati this man President Joao Lourenço of Angola is the current chairman of SADC. The people of Zimbabwe in ZANU-PF, please take note. No sun rises before the other sets. It's important to stay informed. Don't be a victim of misinformation. Taku, a law student, use it in Zimbabwe. Samuri yeZimbabwe ndozvirikuya zvichinyorwa zvichinzi aiwa vanhu vemuZimbabwe veZANU-PF musa expecta chairmanship from SADC noti patorina chairman aripo. President wekuAngola ndiye the current chairman weSADC. Saka imimi musati zuva risati ravira muexpecta kuti rimwe ridi riedze rimwe ribude. Samuri yeZimbabwe ndozvirikuya zvichitaurwa zvinzi aiwa iyi ingori disguise yamakapiwa nokuti vachinyora vanhu veAfrica Beauty Ruined vanonyora vachiti hanzi SADC yakaona kuti vanhu veZANU-PF vanoda kutonga vanobva vava assume ndobva vapa assumption yekuti ndimuri kuexpecta chairmanship, asi pakangoona kuti ZANU-PF yakutongokorokotedza mutungamiri wayo ndopo wakabva watopinda mafresh elections muZimbabwe. Samuri yeZimbabwe nokuti chipe mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi pinda mucomment section medu mutidze maonero enyu neview yenyu kupfurikidza nokupinda mucomment section medu muchitipa maideas edu muchisubscribe muchilike